Netransport sisina kukuigira nhanga hwani nebudzi rimwe. Aiwa aiwa matogona. Ah marwisa, marwisa. Mvura yakanaya here hanzvadzi? Aiwa yakanaya zuro kuti chaka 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 chaka. Ai yakanaya. Aiwa. Eh, ameno kuno. Ah iri kungosakasirai. Oh. Eh, Aiwa aiwa. kupiko? Shamwari yangu yanga ichangooneka ka. Rega ndiisvitse pagedhi apo. Tinodzoka Oh. tonyatsokurukura. Aiwa pakanaka Eh, chera. Aiwa tinodzoka tokurukura. Eh. Ambosiyai. Aiwa mofamba zvakanaka henyu. Eh, hunde. Eh. Ui. Eh, chera. Tiende ko. Ude ndine nzara nakumana. Chingwa. Chingwa. Aiwa. Ah, kule. Mukudya chingwa cha momzi kani. Chingwa cha mama. Eh. Chingwa cha momzi ka chamukudya. Zukuru. Ndikubva kunoshaka. Andinombopera ndadya kubva kungwana jedza usadaro jedza. Saka mungosvika mungobata chingwa mototanga kutodya chingwa. Zukuru kana muzukuru ndezvoti tiri vaviri kana. Ah, momzi achitoya ndotoachuna. Ah, ndotoachuna. Mungadye chingwa chavo. Usadaro jedza ungandinyadzisise. Handisi sekuru wako jedza usadaro. Asi ndikuachuna. Chingwa chikudhura mungoziya here. Ndandikobatira neitidye ndingafa muzukuru. Hai, ini femi ndasira tombodya. Chimboka inini changu. Ndare unonetsa. Uyo wambodya kakundaka. Ndakukavhirawo bai. Chenyu ichocho ndochezera. Aka. Ikaka ako kule. Ikaka. Eh. Ndando mune wacho. Afatora chese jedza. Mune wacho sero. Somana. Unoenda kusuwa sakumana. Aka ndine nzara futi. Oh ya ya ya. Mwana baba yangu. Ah, sisi. Ndogara pasi here? Ah, mabhizinesi kamunenge muchipo famba famba kamunoguta. Aiwa kana, iwo mabasa epamba chaipo. Wow. Ah, kwese. Zviri hanzvadzi, hapana kana chiripo hapana. Wotongobatana neicho chingwa chandandiri kuda kuzodya ichi. Chiri mumo. Eh, wotongodya icho ini ndakunowacha kuseri kwemba uko. Iwe uchosara uchidya. Ah, pombonoka pamba pehanzvadzi. Ndo changu here sisi? Eh, hanzvadzi yangu. Ah, mazvitenya hanzvadzi. Idya zvako aiwa pombonoka. Ah. Hapana chimwazi. Chii? Chingwa ichi. Ndicho ichochi changa chitoripo chachitori changu idya hako hanzvadzi yangu. Oh. Ndodiko. Hakuna here kumwe kudya kwamuchaita pamberi apa sisi? Ah, hapana hapana totomirira usiku. Asi chingwa ichi ndo Eh. changu. Aiwa idya. Chete. Eh, idya hako. Ndechangu. Eh, idya. Jedza. Ma. Uya kutendera sekura. Mwana ndikwadza nenzara. Ah, ndashuka. Mwana neko mbegu. Chidza, ungatora kuti chingwa chika changu inini manje ndasara ndisina kana chinhu vanofana kabisika wandisina kadidi kahutu jedzo usatanga Ndasira mboziya kuti chingwa ndichingwa. Zvinokuratidza kuma uri ishe yako enda kuona mama wako iwe wakutaura kuti hauna kudya wakudya chingwa changu manje Kule chingwa chachiri cha momzi. Wandakutaurirai wani kule. apa zviri kunzi hapana kana chimwe chichabikwa kusvika usiku Eh, sadza robatwa ka one pazuva. chidza nokurwadzedza kuma ndakurwadzedza Kule. inini Ndinotora chingwa kule. chingwa chechichedza ndichadya iko kumusha ndanzwa nemagogoya apa ndaya kuno ndine nzara iwe wadya kuti chingwa changu Kule makuseni tobika chimwe kule. achidza ndokurova changu.